Samoni akaripota nyanja akaripota nyaya kunokundela azi mwana femi saka akanyoresa Samoni ndiani ndindakakuzoripota kuno yaitwa dada ava vakashedzwa kwasenyamani vachibva vachikuya kunoko vayakabva senyamani vatovazoya kunoko wakaripeiwe vaunatisa nyamani haisapiwa haisapiwa vanzi ndaita zaidaichipfuura imwene kwachanaa ndasvika paishesanyamandu wakanditaurawo zvakanditaura nasinotongera wakandiitawo iri nyaya yekunzi ini ndakaromba saka ini tokubvunzisisawo ndikaona kuti nezvematauro zvava zviri kuitwa ndakapikisa vaazviita handikwanisi kuti ndinzisei zvakadaro ndakati nini hai izvikwanisa ndapaa kuti mberi ndokuya kwandakaita kuti ndizomangaro kuti ayo ndikutaurako nezvikuitwa naanini kuti ndiri kuramba kufamba pane zvavari kuona paupenyu hwavo iko ndakashipira ndikukwanisa hanzi muri kudini vanzi ndakaromba hanzi mune mabhazi munei chinozi makaromba munei madhonyeti ndonini ndakaita zvinhu mukosaka murombera vakadzi murombera mari zvokuromba zvakawanda kurombera magwere murombera kana mbudzi murombera anything garai pasi akamirira mhuri yacho kamaunya ndiani ndini pamusoro wechangamiro yes shumba vetare renyu rese ini ndinoitwa tokumo mahonya ndimunina waDavid waninina asimba tendai Livingstone awa wakadzi weda awakororero wega wanyaka Joshua inyaya yakaitika changamiro wangu pani makore na 2007 pakashaika ndingamoti panga paita mutsetse wekusheka kwevanhu wakatanga nemari pouya mukadzi wangu pouya mukadzi weuyu pakazosheka mukadzi weuyu ndo pakaitika chitiko chakaitika mwana mukunda wake vakaramba achiita sezvinonzi abudirwa here kana kuti handizivi kuti zvakaingoita mwana wakachema the whole day ikatodinetseka nemwana yeye kuzosvikira mwana yeye azodaidza vanhu vese kwamaunya vanhemokwekomonya kuti vazodaidza kuti vaungane muchini mumba mushure mekunga vanhu vatwa kumakowa kuchengeta iyena mai vake zveshuwa mushure mekubudirwa mwana akataura zvaakataura akadaidza zita rakadaidza zita remukadzi weuyu eniya isimba mukadzi wasimba eniya tisu tiri kuita basa rese munomu muwa munomu zveshuwawo pakaita kuita noise patomboita mukadzi wake musha akatoenda kumusha kwavo hama mumusha mwedu saka zvindakotinetsa mani ngechekuti mukadzi uyu ndiye akaenda kumenchenozi eniya iwe trital syndicate mumusha munomu akaenda kodaidzwa ndi mukoma ngerwesere kuti uya kufield day ndipakatushuka nyaya sitikupeya uyu wakuda futi mumusha mwedu ngenzira isina kuti wasuka sei uyu mukoma akudaidza uyu eniya uyu
akawanda why asoti daidzoba kuti uyai ufikudzei akudaidza munhu uyo akabviswa mumusha ngenzira isinona haana kumwange munhu asoti chiitiko chakamoitika ndipo takaita pamushe nyaya inonesa manje mukoma kumutaurira kuti zveshohona mai washaika asinzi musoro kuda kuti wana zvizvere kuti utorwako asinzi musoro saka todi ngakinafo wakomana wako zvono wanomudzawo upo takazoti ngatitsvage nzira yekudini iye naumukomana apo akanga adaidza uyu mukadzi wauyu wakaita kutaura mashoko akataura kune muzukuru wacho uyu muzukuru ari oyo obviyo yeye yakaenda kuhamuna yakadhiritika vakataura mashoko kuti muchapera semapeta shuwa mukomana adefamba nesu asi apedza munhu shuwa takaenda kwasabhuku newengo sabhuku newengo tamutaurira nyaya sabhuku newengo akati nyaya radini ndaizwa endai naye kunani kuna ishe takaenda kuna ishe nyamando taenda kuna ishe nyamando here comes takuchitaura izvo chifambiro ndakataura pana mukoma chirikundinetsa ngechekuti ishe wakanga atizi nyaya imamirire yakaita ndiri kupai direction yekuti mudini muende endai kuhone vhari because inini mukoma uyu apa tatimufambidzana pakati apa ndakanesa kuona kuti izvo mukoma zvasunguruka pakusimudza musoro uwo imhaka yei wakazotidaidza mukoma mukadzi wakanasirikaenda kopi wakandidaidza mukoma mazuva chisanga chitokohwa magwere panga paine mushandi wakawaiko takatogara pasi kudai izvo zvakasimuka urikuona kwese mwana mwengu kweso hakuna munhu ari kumbotiona panapa indoresa kupay attention because urikutisiwa kuti kufa wakata mai wedu mai bhuroka ari munguvhu yakatiyo zvakandiroesa kaka mai vakafa 2003 mukadzi wangu wakakufa 2005 uyu 2007 saka mukuru uyu zvarikutaura nyaya iyi akwandidii zvakandiremera changamira madzishangamira angu ndikati no sure takaenda tikataura sekuru hanzvadzi yaani yamai nyaya iyi akatoibvuma kuti zveshuwa ndakanga ndiri kutaurira mwana wamai wangu saka taenda kwashe nyamani ichinyamanda vanati nyaya yenyu chiendai kuhone vhari kune vanobatsira kuhone vhari titori bhizi kubata homwedzi ati mazuva okufunda kwemari titori bhizi kubata homwedzi ina kutoti ini ndasiya bhegi yangu but angaina mberi ndasiya bhegi yangu uko ndakarara mumusha mwedu achatsika padzinde patakazvarirwa achatsika mukuru wangu kana ndiri munyamba wacho wachandikupurira wese inozisvika muramba kutotsvedza kuteni ini ndetotaronga ndikutaura nekuti mukava akabva totsvedza nya unozomufonera soka ndatobudai ndaenda ngumanitende hone varei isisu asina kubhadhara mari yangu batinobvisa mari yedu isisu tende kuhone vari ndatobudai saka kutobuda kwakaita manje taiti makuseni nacho izvo hatizama makuseni tiri kumausvika takazosvika kuma 1 2 upo takazoti changamira munhu uyu uri kuuya here vakachizwa vazofonerani vakatoyakatoya nawo mochanipa unini yeyo nekuti toti ai maswenya akuuya apa padorwiwa kana hapana kwaunodorwe panapa ini nekusaziva ndakaisabvunza zvakanaka inini ndinoitwa nhingi ndakabva self introduction ndinoitwa nhingi ndiri munin'ina weuyu ndiani ataura ndine nhingi autozivana paya ndipo kachizozi ndichangamire ndiishe nyamani zvikasi iwe maonya tiri kuti uya atopedza kugeza kutara sekretary atopedza kugeza kuti muende kupi
Because no matongere mandita ina ndeswada. Because iwe shamwa, urundishora ere kuti tichinyi because matongere mandita squad. Voti para ndende. Ndoti miteni kwa mambo mutasi. Uzosikira ishe nyamandu azoti no. Zori kudai wewe. Ambai. Mambo mutasi. Asi ningamoti kala dishitani soka wakaripota nyaya yatakaripota. Ameno kuti andarutiza mambo mutasa ameno kuti angarutera ameno mataraita. Ningamutadza kuti zvinhu zvakaitika pane nguva yaTerebe ende mukufamba imwe namusoka takati tiri kushingirira ende tiri kuzi topera semapete. Alright, it's okay. Background taizwa. Saka chamuri chakarombwa chii? Une chamuri chiri kupedza vanhu chii? Hapana ini pakusoi mambo mutasa yewese wakatikomberedza. Hapana akaputsa munhu wekuti wakaromba bisi. Ini zita ramunhu Tendai Mahunya. Hapana munhu akapfunza zita rekuti wakaromba bisi. Tendai Mahunya. Hapana munhu akaputsa zita rekuti akaromba. Zvakaitika ndechekuti mukoma takati tikafamba. Taitopoti tikafamba. Ndini mwana wangu akarwara. Uyo musikana anonzi Rini. Pachitiko chakaitika mai yacho achinga pakafa. Mai yacho akafa atambura achingoramba chingogwiri. Mwana akamwira kusenzi aramba chingogwiri. Saka the moment patakati ngatifambe tichibonza moti tigadzire mwana. Pachina hospital pamadzibaba anyway. Ndini tanyanga kubvisa mari kuti akafambe tiseni muri tibona kuti chii chiri konzeresa. Mukoma akaita U10. Ndini ndatomukwiza pakandirwadza. Ndatomukwiza kuti bhazi tisvike pago kuti tigadzire nyaya iyoyo. Wakati hachadi kuenda kubadza kutodzoka kumba. Saka zvinhu zvakazvichitodwadza. Saka mukoma komanesi pamwe chiti asi hapana munhu akamuisa pano munhu makaromba. Tati ngatifambise mhuri titsvake kuti chii chiri kudaro mumusha mwedu. Tapedza. Hapana. Ndazwaka bambo awati azi mukoma wakati muchafa semapete. Ndimaiguru uyu mukadzi uyu. Anova ndiye akabuda mumusha mwedu mushure munga paita chiitiko chakaitika mwana akaswera the whole day achibudirwa kuzosvikira pazobudisa mawedzi kuti izi Enia uripi. Enia anova ndiye mukadzi uyu asi siri mumusha mwedu akugara kumusha kwavo kubocha uko ndiye akati zi yenge tiri audio iyo yakanga yatwanduza Okay. Alright. Saka chikudiwa panenge kuti imi muda kuziva bambo muda kuprova iri innocence kuti hamuna kuromba hamuna chii muri mutsvene handizvo chera ari kuvanza enda yapo vamwanoona mari apo. Nena chipogara ipaziwa pane ane objection. Ndichitaura panyaya iyoyi ndinogona kutsvaga asi patori nezvinhu zvavanotoziva zvavakati daidza kuti chibatwe achibva ndotora muprofita ngeusaidi achibva aenda kochiwiga chinhu ichocho. Saka tinoswera kuda kutenzerera kuti enda pasaiti ndichida kuzoti ko zvakamira sei achizviziva. Pane zvanotoziva zvakati nhamombe kudana mavo vachitora chinhu chizi chiri kunetsa chizi chakaenda chinidhorera chakapfekwa hembe vanochiziva. Izgai bambo musagare vabambo nyaya iripo bambo ndeyekuti imi muri kutaura zvamusikazivi makazwa iyi yese maamusiva hapana chimakaona handizvo isusu toda kuti muone muzive muite first hand iripo meshe handizvo ko iye akakutaurirai iyeyo kuti wakazobuda mombe ukazodai iye wacho anga aripi aripo here akuudza wemombe ndinangoti mukwasha tati mukwasha wacho akakutaurirai nyaya iyoyo yekuti pabviswa mombe paitwa so aripi
haana kwanisa kupinda Pasika ndiye munoti chida kama mtu ipo kana kuzitaura kwa kwakadai ndandiripo eyewitness tuda eyewitness kunakari pombe zibviswa tichiramba icho chichamba kuti chitiza chidi achitaura kuti takachikadai tikachidzingirira chikapinda bedroom chikapinda mudengu chikachidzingirira ndiye munotudayo yekona muri kuti ndakazwa hazi haiwa isusu tiri kuti muri yekwamaunya panze apo moenda kuudziwa kana muda kotaura kana muda kotakura kana muda kotakubvunza mubvunza anzo kana musina kufara ipapo mosaga futi umwe futi munobvunzwa kusvaka kana 5 kana asi mutemo ndizvisi 3 mukatsvaga 3 vanofanira kukupa ichii anza muri pamwe chete zvomakaita izvi musaite zvokuzobvunza nhazii huvhinyi muripo munhu ane zvasvirikiye kwaari achidii achibvunza ndizvoka ngozi musaite zvokumirira kutaurirwa ngozi mukamirira kutaurirwa kamunonyeperwa yes pane nyaya yekuda kutaura hanzvadzi yemukadzi wamaunya samhiri samhiri muriyo kwamaunya ndiriite zvaro kwamaunya ndine uyu maunya ukarora uyu hanzvadzi yangu kushanda saka pane zvekuda kuti ndikotaura imimi mawinga makamirira mwana wenyu chiitiko petakaitika kusheka kwakaita hanzvadzi yangu hanzvadzi yangu yakarwara chimwe ndaitora tendendera kuchaka ndakubva ikoko vakataura kuti inini handicharara asi munozouya kunhamwe yangu ndinozomuratidza munhu akandouraya ndozvaakataura saka ndiri kusungira chiitiko chakaitika pamba makaratidzwa ndiri kutaura chiitiko chakaitika pamba apa chavari kutaurawo kuti pamba apa pane zvakaitika pamba saka ndozvendasimukira hangu basi izvozvo ndiri kusumukira izvozvo chete kuti iye akasiya ataura kuti hanotaura zita remunhu ndandosumukira hangu mabvunzo wangu ndekuti makuta ane nyaya yakabuyiwa akabudirwa aripi vakabudirwa ari iye ndiye anotanga kusumudzwa mweya wacho pamosvika anosumudzwa mweya wacho weobva wataura muchibvunza imi musarege kubvunza handizvo handeipanza